Antilax production. Ralchegos, those Babaniko, Martinaz is the Ronaldo, Mango Martinenge Ronaldo, Dijibika Maritim. Inside Gashingo Majanasi, Sakato Personas, Charo and Andalax in us in the one who is a Vajato Faranas, Ralchegos away upon us. Inside Gashingo Majanas, Shingo Majanas, Chakato Personas, in the shipping and Nagata Panas, and the Tumbus again, Dagobanas, Udagi Dagupatinas, and Turimdara Wanas, the father Vanunas, Rastegas. Nasi ni turum dara nas inzwa dara wanas ala lakji biti wabika wandishe zanda shika vari piko sekriwe saka ngoma vambuka katina grade vibe ngoma takaipaka ende mangoma ndiri mudara yangu vanda kudza ndiri mudara mangoma ndinotomboka ende ndinotomboka atineira rohwana niriti mutengo ripinda ende saka ala lakji rhythm wanditi chekazi imba ende vanhu vese vachatondiketa ndapinda pachirhythm chakaipa ende ichi chinototengesa vanhu vese ende vanhu vese vachatoziva chekazi mudhara ende vose vanotokuketa vanhu mudhara chirova chingoma ichi ndakatodakwa ende chingoma chinozizva nhasi bati ndatozochirova mane mwamalelika kana ngoma krisi ini nazvirove chamba chinamekesi ende kana nini alalakziita fikesi nokutendere mudhara wamangoma iye ndiri mudhara inini musandisaisa inini ndiri mudhara mangoma iye inini inzwaika chingoma chanhasi chakatoipa zvonhasi charohwa neandalaksi nhasi ndi vanhu vese vachatofara nhasi raichekasauya pano nhasi inzwaika chingoma chanhasi chakatoipa zvanhasi ini ndachipinda ndakadhakwa nhasi handitombozi kuenda kumba nhasi ndoda kuenda kupati nhasi nditori mudhara wanhasi ndoda kufadza vanhu nhasi rastekas nhasi nitori mudhara nhasi inzwa mudhara wanhasi alalakuzvibhiti wabika wandishedza ndasvika vari pekonsekuriwe zvakangoma vambuka katina grade vibe ngoma takaipaka ende mangoma ndiri mudhara yanguva ndakudza ndiri mudhara mangoma ndinotomboka ende ndinotomboka hatineira rohwana niriti mutengo ripinda ende saka alalakuzirhythm wanditi chekazi imba ende vanhu vese vachatondiketa ndapinda pachirhythm chakaipa ende ichi chinototengesa vanhu vese ende vanhu vese vachatoziva chekazi mudhara ende vose vanotokuketa vanhu mudhara chirova chingoma ichi ndakatodhakwa ende chingoma chinozizva nhasi bati ndatozochirova mane mwamalelika kana ngoma krisi ini nazvirove chamba chinamekesi ende kana nini alalakziita fikesi nokutendere mudhara wamangoma iye ndiri mudhara inini musandisaisa inini ndiri mudhara mangoma iye inini inzwaika chingoma chanhasi chakatoipa zvonhasi charohwa neandalaksi nhasi ndi vanhu vese vachatofara nhasi raichekasauya pano nhasi